Watchmen Movie and Freeman have ganged up to accuse Chamisa of lack of accountability. Sanda pana mashoko atona kuti aiwa Mutape nawo anozikamwa nemukurumbira achinzi Hope Chimwono. Panguva inoi ava kuluza credibility, ava kuluza trust nenhau yekuti on his daily basis he is attacking the people's president-elect and the people's voice Advocate Nelson Chamisa. Sana pana mashoko anobuda nyuko pana buku subscribe wale kwa bell icon. Tivina kwa hindo izinpea mtanyira chiti. Looking up, Hope House structure store. But where is the $25 million which mean swindled investors? But where is the Mandla Software Freeman promised donors? But where is Hopo Sinan Caps Bank related UK dealership with the 1996 house purchase credit he is posted to Zimbabweans? Helping Hopo destroy parliamentary democracy is neither free nor watchman. Helping the Mnangagwas destroy opposition or yet the whole country. How far will you go, watchman in the Freeman? Ndo mashoko anobuda achiexposewa kumana kana Hope Chimwono kana watchman naye vanobuda vatira mashoko kuti avati aking up accuse Advocate Nelson Chamisa nawe accountability. Munodziziva nawo aiwa dzinobuda dzichitogwana naHope Chimwono vachimbobvunza Nelson Chamisa achiti aiwa bullet proofed car yako iripi wakaatena sei, mari dzawakareceiva aiwa vanhu vaikukandirai mari muchiri kuCitizen Coalition for Change maidzifambisa sei, vachidhimanda accountability vachiti aiwa Advocate Nelson Chamisa anodikanwa nevanhu munyika yeZimbabwe aiwa haana accountability, pane madues aiita. Ingotidze mafungiro enyu noti kudii patona kuti these guys who are accusing him vatoriwo nenyaya dzavo dzavatori nemaquestions nadzo dzinoonekwa kuti aiwa these guys ndo vachitombori accountable. Tidze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi pena comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.